vaziwa zvizhinji nokuti imendera tapuwa iri kai sevana tichiri kurwadza kuti acharivhara ndiani. Manzwi akati wandei ataurwa neandateverera anova hazvanzi. Ndakungochemawo kuna Mwari kuti deno mweya waMwari wafamba mune zvakanaka. Ndatenda. Tinotenda nemashoko ababa Muzindi. Mama vachipinda maishoniwa baba muzukuru Mairindi vachigadzirira muzukuru Mairindi Rimbi. Amen. Amen. Rukupiro mundimbiro nziwefa rwana mangu kunyanya vavaina matanoma Methodist. Inonzi kuri nhume yakatumwa. Tinyasosimba. Ukandimbira nziyoyo ndinosimba kuti ndinyasotsaura. Ndorondi amai vangu. Kuwadzana uri